ndaisirwa borehole, that's a big benefit. Ndaisirwa solar system, that's a big benefit. Ndaisirwa fence, ndafenzerwa munda nemusha zvese, that's a big benefit. Tarisai kuti kumunhu anga achinda kubasa ari kushanda zvinomutorera time yakadi kuti agokwanisa kuunganidza mari yefence, zvinomutorera time yakadi kuti agounganidza mari yebhoo, zvinomutorera time yakadi kuti agounganidza mari yesolar kit. Kune vaya vandati vanopinda paYouTube base macontent creators, avavo ndivo vane yese. Creating a YouTube channel, ukatanga kisa mavideos kana kuposta mavideos emhando yepamusoro, content inosolva maproblems evanhu muupenyu hwavo hwavanorarama mazuva nezuva, content of high quality yokuti munhu akateerera video yako achipedza kuona anotoona ndadzidza icho neicho neicho neicho. Panguva diki diki watanga that YouTube channel, criteria inodiwa neveYouTube inova number of views dzavanotarisira, number of subscribers nemawatch hours unoabata nenguva diki diki. Just because vanhu vazhinji angoona channel akanodzidza zvaadzidza acharefer the next person, ogo refer the next person, the next person kusvikira vanhu vazara kuchannel kwako. So in a few weeks time or in a few days time, criteria yendiwa neYouTube nenguva tosvitsa. Wangodaro chete, your channel can now be monetized. Wakutanga kudya mari AdSense. YouTube will pay you for those videos. Haisi iyo mari yega yaunogona kuwana on YouTube as a content creator. Une mukana wekuwana mari yakawanda, including kucreator videos for companies. Makambani mazhinji ane maservices or magoods avanotengesa. Vanodisa chose kushanda nevanhu vakaita sevane maYouTube channels. Chavanodira munhu ane YouTube channel inenge iri kufaya ndechekuti akaadvertisa zvinhu zvavo zvavari kutengesa, be it goods or services. Those goods or services dzine mukana wekuita reach out to many people, including vaya vavagara vakepchirwa nemuridzi weYouTube channel. When advertise something on your YouTube channel, whoever follows that YouTube channel achaona maadverts iwayo. Kana afarira a service that is being provided or a product that is being sold, that's how masales ecompany yanaimprove. But your YouTube channel yake yashandisiwa to advertise those goods or services, haangozviiti for free. Those are adverts dzaanotocharge. Small creators anogona kuti for every advert yaanenge aitira a company or a service provider or a company inotengesa maproducts, anogona kuchajawo an amount like $200, an amount like $100, an amount like $300, an amount like $400, an amount like $500. Chinozongosiyanisa apa ndechekuti pamatenderano agreement yenyu, matenderano here kuti after the adverts you will be paid in cash. At times vamwe vano prefer to be paid nokuprovide wa service or kupuwa maproducts acho ari kutengeswa necompany iyoyo. Ngatitore example yecompany inoita zvemasolar panel. Wavaadvertisira, maybe waita 5 adverts. Waita 5 adverts, maybe ngatiti minimum maybe kuchaja $300. Those 5 adverts dzinenge dzida dzibhadharwe $1,500 newe muridzi weYouTube channel yaadvertiser. But mobva mastrika zveidhiri kuti varume, masolar panel amunawo aya nemabhatiri nemainverter, I would need some. Munowekerana kuti pamari yako 1,500 iya panokwana masolar panel mangani, mainverter mangani, mabhatiri mangani, wotouya weinstalla pamba pako. Kana iri company yemafence, vaadvertisira maadverts avo aya 5 at $300 each. Munogona kutirana dhiri rekuti chiuyayo mise fence pamba pangu, yemise fence pamunda pangu. Vakuya nefence or fencing or fence related material
iri worth 1,500 here. Weya kukomberedza pamba pako, weya kukomberedza munda wako. If it is a company inoita zvekuti drilling, vanochiuya kuti shamwari tauri kudrilla bhoko, vakisira seni majojo tank, vakusiya vakisira nemasana apa, vauya vorova setup yebhoho yese yopera, ndokusiya wakuvhura mvura patepi. Ndidzo dzimwe nzira dzinowana nadzo mari macontent creators. A lot of us kumashure kutanga tisingazivi zvinombofamba sei panyaya dzecontent creation. Saka YouTube alone or social media, Facebook chaiyo yakubhadhara, YouTube yakubhadhara, Instagram mana Twitter, social media yese yakubhadhara, social media yakubhadhara. Saka paipai ngatisangotambisa madhata edu tisina zvatinoita nawo zvinoonekera kana kuti zvinotibudisira income. Remember tikubudisa mari dzemabundles, remember tikubudisa mari dzeWi-Fi. Zvine musoro chose kuti after kubudisa mari dzedu dziya tinowanawo imwe inodzoka through mari dzinobva kuYouTube AdSense, through dzimwe mariwo kana zvimwe zvinhu zvatinobenefita maproducts or services that would come from companies that we would have advertised for. Daisirwa boho, that's a big benefit. Daisirwa solar system, that's a big benefit. Daisirwa fence, dafenzerwa munda nemusha zvese, that's a big benefit. Tarisai kuti kumunhu anga achinda kubasa, ari kushanda, zvinomutorera time yakadi kuti agokwanisa kuunganidza mari yefence, zvinomutorera time yakadi kuti agounganidza mari yebhoho, zvinomutorera time yakadi kuti agounganidza mari yesolar kit. So in short, ndikuti YouTube is a gold mine. Decision ndeyako kuti YouTube yoramba here iri chinhu chinosveta mari zvopera zvakadaro kana kuti yova the gold mine that I'm referring to. Waendapo chinotsvaka comedy, waendapo unotsvaka mamovie, waendapo unotsvaka madrama, waendapo unotsvaka macooking recipe, waendapo unotsvaka mabaking recipe, waendapo as a creator, YouTube is a gold mine. Zvakwatiri yoramba iri chinhu chinobuditsa mari here nokusveta mari kana kuti we make money using YouTube. The choice is yours.